tenzi muye mumoyo mangu ishe mugare mandiri ndikova wenyu zvachose mweya wangu noshuva tenzi muye mumoyo mangu ishe mugare mandiri ndikova wenyu zvachose handimboda kukutadzirai asi nyama ndiyo yakaneta ishe pindai mandiri ndikova wenyu zvachose handimboda kukutadzirai asi nyama ndiyo yakaneta ishe pindai mandiri ndikova wenyu zvachose pandinofamba ishe ndinoshuvira kuva chiedza vazhinji vagoya kuruponeso rumbidzwai makanaka rumbidzwai munoyera rumbidzwai ndimishe wema radzishe rumbidzwai makanaka rumbidzwai munoyera rumbidzwai ndimishe wema radzishe mweya wangu noshuva tenzi muye mumoyo mangu ishe mugare mandiri ndikova wenyu zvachose kana rufu rwauya handidi kuzotya shingaira ndizoti ndarwa kurwa kwakanaka. Toda kumuchingamidzai mese mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Toda kutenda nekuteerera kwamuri kuita chirongwa ichi. Mwari dai anga akukomborerai akuitirai zvakanaka. Nhasi tine nyaya yakadaro yekuti yanga ichida kuti itotaurwa. Ikasataurwa nyaya iyi hazvifambi zvakanyatso kunaka. Asi ndachida kuti tisangane nedare redu tisati tatanga totangira pana. Makadiwa wateereri nevatariri indonzero tina Mafume Musara. Tinotenda chose. Next. Makadini wadiwa wateereri nevatariri ndinonzi Euda Nyamazana. Next. Kwaso kwamuri Amanisha Mwari kure nepedyo zita rangu Amai Chinengo. Thank you so much. Kwaso kwamuri Amane Hanzvadzi indinonzi Watson Mbiriri ndiri mufundisi. Toda kutenda chose. Iyi gono hamuna kukwazisa here nhasi? Kwaziso dzakakosha. Kwaziso dzakakosha zvikuru kwazvo. Ndofunga tine hama imwe da kukwazisa kuSouth Africa. Okay. Imhuri kwasara baba nevana vamwe vari muzvikoro zvakasiyana siyana. Ndoda kukwazisa zvikuru kwazvo vadumbu vakumbirira kuti Mwari avasimbise. Vadumbu pamwe chete nemudzimai wavo vanga vari vamwe vevanhu vakanyanyisa kutsigira chirongwa cheFamily Matters nekuti vaingoti masikati aya vanenge vachiona vari wose and so on, asi takashayikirwa namai dumbu zvazvisina kutarisirwa. Vanga vari chiremba mukuru kwazvo mukati meGauteng. Ari chiremba mukuru kwazvo asi vakashayika nenguva isina saka mhuri yakambondikoka kumbononyaradzana navo kuSouth Africa vachitaura kuti ndo pataigara apa tichiona Family Matters, and saka izvinoizvi it's very difficult for me to watch nekuti zvinodzosa ndangariro dzemumwe wangu and things like that. Saka tongoda kuti Mwari vavaropafadze pamwe chete nemhuri yavo, vavaitire zvakanaka chose, tichiti Mwari vachakupai simba, vanokunyaradzai, vanokutungamirirai. Toda kutenda chose. Our condolences. Mwari dai anga akusimbisai vadumbu, akuitirei zvakanaka.
hakuna dambudziko rinowira pamberi pedu. Mwari anombotanga ariyera otipa simba rekuti tifambe mariri. Tinovimba nekunamatira kuti achakusimbisai nekukunyaradzai nekukuitirai zvakanaka. Tachida kukwazisawo zvakare baba namai Matake vari kuCape Town, devoted to family matters. Matake is the chairperson, president weAdventists ari kugara muSouth Africa ari maZimbabweans nechekudivi kwana Cape Town. Mwari dai angakukomborerai akuitire zvakanaka. Tinotiko business dai ringaropafadzwa zvakare. Rambai makasimba pana Mwari muchiitirwa zvakanaka. Mai Matake kuSouth Africa, she has got a product yedovi, vanoita dovi, but dovi ravo rakuwanikwa almost in Pick and Pay, Checkers and all that. Unoriwana riri pa shelf yavo. Mwari dai anga akuitire zvakanaka, aramba achikukomborerai. Vana vangu vandakachatisai toda kutenda. Mwari akomborerei, tinodada nemi. Tinotenda chose. Mwari dai anga akuitire zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi gono, pane zviri kuitika mumakombi matinofamba. Zupuko especially ukagara nechekumashure uchiteerera nyaya vanhu vachitaura, handiti muri kuona nayo chete. Kune nyaya dziri kunziko munhu anonyatsoziva nekunzwisisa kuti une munhu wako, handiti ndizvo here? But otonyatsobuda pachena kuti iko inini ndiri kutoda iwewe, zvekuti utaure kuti ndine murumeka. Aiwa, ina handisuda murume wako. Ndoda unyatsobuda pachena. Iwewe ndiwe wandiri kuita sei? Ndiwe wandiri kuda. Vanhu vane chivindi chiya chekuuya nerweseri vakatarisa mudzimai wavanonyatsoziva kuti akawanikwa, murume wacho vanomuziva, voita courage yekuenda nerweseri to advance their agenda yekuda kuedza kuraura munhu wemunhu. Tirite sere? Ndo nyaya yatiri kuda kutaura nezvazvo, kuti iko imi zviri kuitika. Kana zvichiitika ngatimbotaura nezvazvo mukati mezuva ranhasi, handiti ndizvo here? Yes. Saka ngatitaurei nyaya iyi takananga pakuti iko varipo here vanhu vakadaro, zviri kuitika here, zviri kubata vanhu here mukati mekurarama. Ngatikurei dariro redu. Yes. Totanga nani nhasi? Vanyamazana, tibatsirei. Regai titange. Munoziva kuti patopiki yakauya ndichitaura naGono achinditumira, ndakabva ndaitawo survey yangu. Okay. All right. Makada kudongorera. Was it local or atidi mari zautse local kawakomana? It was local, but musurvey makaita sekuti mune consensus. All right. Zviri kutoitika. And munoziva kuti it looks like zvinenge zvitori normal Gono. Okay. Because madzimai andaibvunza hangu madzimai mostly kuti zvingaitike here kuti munhu anotoziva kuti iwe une murume asi still advancing, achitoziva kuti murume aripo. Unoziva kuti mindiro yako zvizere izvo. ndominduro wariko wakadaro wakatowandisa kusakasira mudzimai wangu ndatomubvunza kuti zviri kuenda hamuna kudonha here mukwasha. Saka muri kutaura kuti madzimai aya anotopfimbwa, kutoswera achipfimbwa. Anotopfimbwa. Vanhu vakada variko ende makukwidza BP yavanhu. Tatanga zvakanaka. Ndamwa mapiritsi tuna. Ndazviziva kuti handidi zvinhu amfona kuti zvinozokunetsai. Saka ndamwa mapiritsi tuna kuchirungu. Saka zviriko hanzi kunotori nevamwe varume. I think vanozvita, maybe handizi kuti madzimai anozvita, but neamwe ndangu save ndakananga nemadzimai. Saka hanzi kune vamwe varume vanozviitira for several reasons. Zvimwe zviri driven nelast. Okay. Kuti munhu anongori nelast, saka
arida kungofulfilla malast desires ake. Then koti zvimwe zvingori driven nekuda kuchipisa munhu. Munoziva kune vanhu vekuti kana sei pari pabasa paya anotoziva kuti munhu ane murume but anoziva kuti kuna nyamazana but anongoti musikadzi uda kungomuchipisa. Nda kungoti ndingozviratidza kuti no, I can do whatever I want regardless of marital status yake. Saka it's just a way yekungochipisa. Kungoto vamwe vanhu vekuti havangona general respect havana, they are not able, havana self control and all those things. Vamwe madzimai anataura nayo nditi no, munhu anenge achida kungorana uda kungokushandisa kusiyana newe. So yeah, zviriko sinyora ende zvikuitika. Alright. No, pakanaka chose. Titaurirei hatidi munhu anoti zvitsva handiti muri kuona. Ngatitaurei zviri kuitika in what environments, zvii zvakamira sei chivindi, vanhu vanenge vakamira papi chaipo saga yechivindi vari kuhodha ku. Handiti muri kuona. Ndinoda kuti iko matsapo ezvivindi vari kuhodha. Ndiani ari kuhodhera? Mai Muzara, tibatsirei. Ichokwadi, I think inyaya yakatojairika kuti inyaya that has been happening. Vanhu vanozama. Vanhu vanotozama kukwana. Vachitoziva chaizvo for us, munhu anenge achitoziva kuti ndimaimufundisa ava. Asi unotoona kutoti anotobuda tsinga. Vamwe unenge uri like mapublic figures saizvozvo izvi. Saka access kufoni anongoidi anoiwana. Access kufacebook anenge anayo. Access to so many platforms dzaanogona kungoti ndokumbirawo foni yamai Musara. Otongodi otongokandirwa. Iwe wotozoona yangonyora kumandara ndokumbirawo foni yamai Musara. Ndoti vandina dambudziko guru. Ende riripowo. Saka anobva atotraya kutaura nyaya dzake kuti dzakamira so, you know, because you don't have to remind someone kuti hey, I'm married. Iwo uchitoziva kuti munhu anotodi anotoziva kutoti you are married, you know. The best you can do maybe is just to say we can't entertain such discussions in my platform. But zvitoriko, not only in the church, but even wokumabasa. Kana kuti uchingofambawo murodhi, you know, mukadzi wemunhu anogona kungodi nai. Tsviriyo. Mirai ndokumbirawo nhamba. Zvinhu zvotodi nai. Zvototanga. Of course panotokutaura edu vanotoziva kuti utori nemunhu wako. Yes. Varume vazhinji they advance, especially vakadzi vazhinji vanowanzocomplaina kuti panguva yavanenge vane vakazvitakura ndo panonyanyoda kuuya varume vakawanda. I think inyaya yekuti anenge achiziva kuti chero ndikachaningirika hapana mimba inobata pane imwe. Hapana mimba inobata pane imwe. Plus mamithi ekuti kana mudzimai ane mimba zvinenge zviri nani what mamithi anenge arichi aripo. So I find kuti nguva iyoyo zvakare vakadzi vazhinji vanowana maadvances akanyanya kuwanda, especially kuvarume vavanotoziva. Kuvakadzi variko here vamwe vanoda pane kakungoita kahutseketsa pamunhu handiti ndizvo here kumirizika. Handiti ndizvo here. Saka ngatirovi kunzi kune tibatsirei mai Chinengo. Ndatotsamwa kare ndatotsamwa kare ndoshatinyorwa ndimudzireko panotsamwisa kudai. Aiwa ndapota hangu atakawirirana chirongwa chichitanga hatiti munhu anokasika kubatikana isati yataurwa kuma40 minutes okumozogumbuka. Ndichazovhura gedhi rekugumbuka. Chuti iyi nyaya yakaoma sinyo. Zvikuru sei kuuya kwayaita kwekuti munhu haasi kufungidzira kuti ava ndimai Chinengo, but anotoziva kuti ndimai Chinengo. Machinengo acho anotovaziva,
pamwe umwe wacho anenge achitori very close kuna vachinengo zvekuti anovaita so comfortable zvekuti vanofila kuti my wife is safe even kutombokumbira kuti shamwari nhasi ndanonoka kubva kubasa ndabatikana kuchurch board ndipfuura uchitorawo maichinengo such a person you can imagine obva azoita chivindi manje chekuchibetraya trust yachinhengo yaya ochaaporocha maichinengo aidi unoshaya kuti tinoodwe pizvivindi zvakadaro unhu hwakashata asi zviriko zvinoitika zvachose and hazvireve kuti kana zvichinge zvaitika zviri kureva kuti pese pese paratidzwa unzenza aiwa nzenza dziriko nzenza vakadzi vakuru dziri nzenza variko but kune pamwe pekutoti wakatopfeka rokwe dema refu rakaita serandakapfeka iri nedhuku mumusoro nechana kumusana kunongori nemumwe munhu asina ungokwana ungoti anongotanga ungoti ndiani kwanoberekesa mukadzi wakanaka kudai mwana achikonewa kumisa mumota ototanga conversation yokuti unotonoti kwaya kuenda nako uko hakuna kudii hakuna kunaka saka zviriko ende zvinowanika saka ndofunga dare richazotibatsira kuti tingaite sei nenyaya yakaoma kudai but zvitoriko kuti munhu anoita chivindi chekutoziva kuti mainyamazana anotovaziva umwe anenge achitori of a relation like inini pastor ndisamaita vanyamazana vakaroora madhuyi vanotori mukwasha wangu anoombera zvikuru kana tisiri pafamily matters panazvo but motoona mukadzi mukuru akaita seni oita chivindi chekutobreaka bharia yekuti ava mukwasha ototanga kutoita utseketsa pane munhu waanofanira kurespekta semukwasha zvinhu zvinonyadzisa asi zviriko zvinhu zvinonyadzisa umwe anongorequesta maprayer request asingaperi ungava kuna elder achingoita attention seeking ndina matirei ndibatsirei mukazowana nguva musvike kumba kuti vanozodzo vanongofunga kuti varume saka anenge achiti elder muzondidi kuti afuti mai elder weyamundinamatire havana zodzo saka anoita kuna elder kana mufundisi pano napano ndinamatirei nezodzo renyu pano napano ndinabatirei saka unoona kuti sometimes it becomes a problem. Some are genuine seeking for prayers but some might not be that very genuine. Saka zviriko kwese nemadzimai nevarume zviriko kwese saka pakuti tichiri kune madzimai kakati kuti ndichiona paFacebook vanamai vakawanikwa vachinyora kuti kuva kwangu pano paFacebook hakusi kuti ndiri kutsvaka varume please musabudaiwo mumainbox medu madzimai akasiyana vachiisa madisclaimer akadaro kuti kuva panapa hakusi kutsvaka kana tiri pano inzvimbo yekutandara nekuti saka zvinobva zvatokuratidza kuti pane zviri kuitika mumainbox kundofunga kuri busy ukaona munhu handisi kutano ukaona gudo raakutota mahobi mubvumbi wacho unenge waita sei unenge wabvira kure saka I think zvirimo and imo mazupiko nemasalunu idzongo munoperekedzana kana anamai masalunu uchoerenga magazini unongonzwa kuti vanamai vanenge vachingoti izvi zvinhu zviriko saka izvo zvekuti munhu ari kutonyatsa kuziva asi anongoti matanda mazungunutswa matanda masairirwa saka kune vari kuzungunutsa ese matanda izvozvo manyoro neakaoma anonga achikuzungunutsa saka variko varume vakadaro. And then kuti kumadzimai of course kazhinji hutseketsa hwataurwawo ndo hunowanzo hutseketsa nekupwipwinyika kwakadaro ndo zvimwe zvinowanzooneka zvinowanzoitika and so on but kune vanozopfuura stage iyoyo votosvika chaiko pakutodudza either kwauri kana kuti vanokwanisa kududza kune vamwe and so on zvosvika munzeve dzako. Ndorangarira imwe situation yekuti mumwe akadudza chaiko zvekuti isu tinoshanda kana vanhu tiri vafundisi and so on achiexpressa disgust yaanayo kana kuti kusafarira kwaanoita mai ava nekuti anovaona like my wife anoona ari gangaidza mukwenyi munhu anenge ari kufila kuti
handiziviwo kuti tingati kudi. In hindsight uzoona kuti dai vanga vasipoka tichingosvika naye vanenge vachingopinimidza vachingotenderera pamunhu uchitozoona kuti munhu uyu akarequesta macounseling sessions, but unozwa pane mamwe macounseling sessions ekuti unosvika kuti nyaya iyi musoro nemuswe wayo ka you can't tell kuti zviri kufamba sei and then kuita mamwe masituations ekuti unotoona kuti I'm now held hostage. Unotozorealize later kuti ndo kwatiri and so on. Saka zviriko once in a while pane masituations wekuti munhu anokwanisa kutonyorera muinbox chaimo kutokunyorera chaiko chaiko kunyatsa kuti achitonyora nemaendearing terms zvitori direct zvokuti ushe kuti what is this and so on. Saka and munhu ari kutonyatsa kuziva chaiko kuti ayo uyu munhu ari ari married munhu wemunhu and so on. Saka variko zviriko. Saka I think ndingati zviriko kumativi ose and so on. Saka issue inenge iri yekuti manje zvadaro tinenge tino how do we handle that exactly. Saka ndopa ndanjida kuti ndipinde ndichidaiso kutiko kana orati kana zviri kuitika vanhu vari kuzvibata sei ndezvipi zviri kuwanzoitwa nevanhu handiti muri kuona kana izvi zvaitika kuti munhu atobuda pachena handiti muri kuona what are the usual responses dziri general dziri kuitwa nevanhu to handle such situations? Yes, all right, yes. maybe this is a very mutsvakurudzo yenyu zvakabuda mutsvakurudzo zvinoratidza kuti vanhu vanoresponda zvakasiyana. I think zvinongodhipenda nebehavior yemunhu. So vamwe vanobva vatotiwodzavira mutswanda, especially kana relationship yenyu yagara iri weak. Usually the response because zvinoitika ndezvekuti of course it's not right, but what I've also noted mukatadza kumanager relationship yenyu zvakanaka zvokuti nyamazana anenge achingoendesa chikafu kumba achingotenga magrocery but emotionally he is not there. Saka that relationship inotori delicate already. Saka munogona kutoona kuti a person can be tempted to give in. I always tell people to usaise spouse yako pamuedzo because sometimes can be tempted, which is wrong anyway. Saka zvinogona kuitika kana kuti vamwe vanoramba vatomudza outright kuti shamwari siyana neni hauzivi kuti ndakarorwa. Saka izvozvo zvinoitika futi. Then kozoto vamwe vanobva vanoudza maspouses avo for example kuti this is the challenge that I'm facing. Zvakudependa futi nerelationship yenyu kuti yakamira sei, because kune vamwe maspouses ekuti akaudzwa anobva adzva seshumba kuti zvazvazomboita sei kuti yotaka kublema futi chi spouse yake. Saka maresponses anosiyana depending nekuti one relationship yenyu yakamira sei, yakasimba zvakaita sei, uri munosvikirikana mamwe challenges amumbosangana nawo, how do you address them? Saka in other words maybe chimwe chinhu chatofanirwa kungongwarira here chinenge chine chekuita nekuti pane vamwe vanhu vanongosenza kunyaradzo ndekutiko vanokasika kuona chiso chakaremerwa kuti muri kuona and vocapitalize on that kuti vazive kuti chii chiri kunetsa, voita sekunge vakafanira chaizvo kuti kuanyaradze situation iyoyo and all that. Saka ndakanchida kutiko tichingwarira ipapo, but the usual reactions dzamuri kutaura generally handiti ndizvo here zvekuti vamwe neunzenza vanototi wandibvira nepi zvandachitofungocha handiti uri kuona naye cheripo. Vamwewo they say it zviri pachena kuti no don't push these boundaries, they are there to stay. Handiti muri kuona zvakadaro. Yes, I think tichitasa after setting yeculture yedu kuti zvikaitwa nemunhu waunoziva, especially for women otanga zvonza kuti ndaita sei kweni kasi ndambomuactira ndapa wrong signal. You start blaming yourself. For some women can blame themselves kuti kasi ndakareruka kasi zvokutoti pamwe kuchechi wakutosvoda kudi
kuinda tonosangana sei naelda vaya manje vakakanda chishoko kana kuti ndonosangana nei nemudzimai wavo for instance hausi kuziva wakutofunga mupfungwa dzako kuti saka kuri kuti mai elda ava vakazvinzwa kuti ndo zvakaitwa inini vachafungei and normally the blame inogona kuuya kumukadzi vakadzi vane kakukandirana kavanoita culturally kakangoisiwa fuel yekuti uyu ndiye anenge akuapproacha asi anozopopotegwa ndiani ndiwe kuti saka mamufundisi vanga atotora murume wangu but murume ndiye ari kudi ndiye ari kuadvance so it creates disharmony in the mind and muma-social relations because you start avoiding some places manje kuti uku handishaendi nyaya and umwe anobva atonyara kutosvoda chaiko zvekutochinja chechi zvekutochinja pamwe mwe anenge ari mukadzi mukuru ari respected akukandikwa shoko rakadaro manje pamwe atotokandikwa nekayouth kutonyara kutonzwa seakumurwa you know how people react differently to these situations umwe anogona kunzwa seadinai seatokumurwa otoshava kuti pastor ava why vanoziva wani kuti ndine mufundisi wangu so why kana kuti vari kuzviziva wani kuti ndine murume wangu elder why pastor vandidi vandi approach and things like that so you can start emotional turmoil mukati meumwe munhu because of that obva atofila very uncomfortable to even associate in familiar places because of zvaunenge waita izvozvo exactly saka munoziva kuti ko pane pamwe patigona kuungana but paine dzimwe hondo dziri mumaziso ite zere dzakadaro dzekuti iko munhu anoshaya kuti ndotarisa pasei zvinhu ndichasununguka chiriko mapetisi kaya nechibageti naye unoshaya kuti uchidya sei handiti muri kuona yes gono you wanted to say something what are the common responses mamwe macho maresponse anoburikidza nekuti dzimwe nzira dzinoshandiswa kusvitsa mashoko akadaro ndidzo dzidzi dzemaplatform ariko anoita kuti pave neeasy access kumunhu nekuda kwekuti maybe kana ari pafacebook ototi hakumessenger kana kuti and so on whatsapp manhamba aya so vamwe vanongoreacta nekubloka mumwe anokwanisa maybe to a limited extent to engage that person kuti I mean what are you talking about wedza kumutaurira kuti inini mavalues angu kana kuti whatever asi anongozvizivisa kuti I don't tolerate this mumwe anongobloka maybe chinyararire senzira yekuti I'm not going as a signal yekuti I don't accept, I don't tolerate this, you cannot disrespect me nemunhu wangu to this extent saka maybe ndeimwe nzira inokwanisa kushandiswa nevamwe as a way yekupa message of where they stand. All right, thank you so much, but let's also explore kuti iko kazhinji kacho hazvino here zvinokwenyera unoziva kuti iko muhondo mainzi akwenyerwa naningi oyorowa zvakasimba mana saka ndaita sei wakwenyerwa saka hakuna here mamwe masituations ekuti iko there are some situations that we can create or environments that we can create dzinogona kuencourage that here kana kuti toita sei tisingablame hedu abvimbwa hakuna here zvimwe zvekuti iko we might send wrong signals isusu tiri of the ningirikiri strong faith but vamwe vari nekutenda kuzvoma handiti muri kuona votowana wrong signal hakuna here zvinhu zvakadaro yes maitine ndinoona sekuti zviriko pastor and zvinocontributa greatly to this problem of course kune vamwe vanhu vanongori neruchiva whether being mukadzi kungotochiva kuti maimbira vakazovawana sei pastor mbira ndikavapotsa ini koti omwe murume anongoti ko musara akazengeowana rutina taivepiko mazviona otozvona yari nani akatora uyu arichitora gukuwo chairo kuti chingo chakaitika mismechi mazviona saka totanga taisa disclaimer iyoyo but tobva tazoenda pamberi kuti zviriko zvekuti
kakusakurira karipo kusvikira pazoita conducive environment yekuti munhu azogona kusununguka because chandinoona kazhinji tabva edu pakuti pane vane ruchiva munhu kuti azonyatsoita zvivindi zvekukanda shoko anenge aine zvaamboona ambobvira kure. Ngatimbotaurei sevanhu maybe vari mupool office vanoshanda vese mubasa mune 4 varume 5 vakadzi but wozona wedesk rekoko nerekoko manje wochekoche vakufambidzana nekupfimbana vese vari married. Imhaka yekuti every day when I packed my lunch ndafunga kuti ndingakurongedzerawo but unotoziva kuti ndivanyamazana vana mai nyamazana zvekuchipa mai nyamazana recipe yemascones unongoya mascones kubasa and emunhu one every day. Saka munhu yachatanga kuti but this is a romantic gesture ke ndingaita sege ndimbotesta tone panokanda mafillers otona yesu shabhani yakadzora mwana zvobva zvato and spending too much time together. Iwe une spouse yako uye ane spouse yake whether munoshanda mese kana munopinda mese church kana makambodzidza mese kuchikoro you spend too much time together be it physically or online. Gara iwe ukazodi wakushanda uko maybe classmate wakasoona 20 years ago nayo teki unotori namai nyamazana paside but utotaura nemumwe munhu izvozvo zvinopa muyedzo wekuti zvinhu zvakadaro zvizoitika. Saka it's also effect yekuti there are people who get into that unaware but vachitofamba nevamwe vanotopinda aware kuti iyi attention yandakuwanai kune murume womunhu it's not right but oialawa kuramba ichisakurerwa ichiramba chinosakura. Yes. Before you come ndanchitiko handifungidzire kuti kune murume anoda kuriska kusvika pakadaro kukanda shoko paanonyatsoziva kuti iko hazvibude. Yes. Vashoma aiwa ndiri kuti iko mupfungwa dzevarume ukataona akanda shoko either he has deeply misunderstood you kana kuti ane maindicators akatokwana maindicators because pane zvaanoverenga ko ndikadai omaka ko ndikadai omaka then uzosvika shoko handiti muri kuona. Saka usually vanhu vanosvitsa mashoko pavanhu angave murume kana kuti mukadzi pane pawamutendera kana kuti paazvitendera musingazivani kuti atomira handiti muri kuona to the extent yekuti ave comfortable kuzonyatsoudza zviri mukati memwoyo wake. Saka you have made that person so comfortable to the extent yekuti iko azokanda shoko. Saka hakuna munhu anongoriska kuti iko ndotokudai chete. Variko vanogona kudaro varipo vanogona kudaro vanongosairira matanda ese handiti manyoro neakaoma vachizama raki. Pane mikono inorarama neraki handiti muri kuona nayo cheripo but kazhinji kacho muushamwari mukutaurirana mukudini mukufungana ndakatira new recipe yakafarirwa kumba kwangu saka ndakazongosiya something kuti iko handiti muri kuona for you iko ka for you kuti why me and all that. Saka it's either you are deeply misunderstood or unawares you give a person platform yekuti asununguke kuti azotaura zvipi izvozvo. Saka tiri kutaura as environments dzatinogona kucreata tichiziva kana kuti tisingazivi kuti iko ini nditori neshungu kuti iko ibhizinesi rababa ribudire saka ndiri kuvapa mazano but ivo vatofunga kuti iko handiti muri kuona nayo cheripo zvakakosha izvozvo izvo mukati meupenyu. What are some of the other situations? Thank you Mighty Nengo. Yes, ndachida kutaura nyaya yemapower relations. Ekuti munhu anogona kuziva kuti ane power a source of power over you. Maybe kubasa ari kutoziva kuti ndini ndinogona kukupinza kana kukubudisa kana ndilecturer ndini ndogona kukupasa kana kuti ndini ndine mari yekuti mutange mabhizimusi ato-identify a gap. So power could be financial muscle chaiyo ari kutoona pamwe ndi-elder vari kutoona kutoti uyu mhuri yotofa nezharai opota achitenga hake mai magroceries achiuya nawo. The gesture is okay. Aona a need ari kufulfilla that need
but obva azoadvansa futi anga akatotaimira platform aiwana through coming with the ningi kana kuti ari kuzva kutoti murume wako anoda mari yekutanga business anogona kuuya that angle futi yekuti ane power remari saka anogona kushandisa that angle kana kuti umwe munhu ane power rekubasa chaiko kuti ndokudzinga ichi ndokudzinga basa kana ukasaita comply it might not be said as verbalized but that but you power know it's written in the air. It's written in the air that power relation is there. If you don't takutotora zvese zvatakambokudi zvatakambokupai. If you don't takutodirisa business rako. If you don't takutovisa all these privileges dzatatambokupa. Saka munhu anogona kuapproacha because of the privilege of what? Of power. Yanenge anayo financial or status. Yaanogona kushandisa over you. Then chimwe chanachida kutaura ndechekuti munogona kusakurirana because of the emotional gaps that you might be experiencing. Pamwe murume asiri kuwanawo emotional support kumba ari kuzosheyawo saka pakusheya ipapa that emotional ari kuwana emotional support from this other person and that emotional support can lead to something else kana kuti can be misinterpreted kuti munhu akutobonda achita close kusvika vanhu vakutoita maadvances ari serious because of that emotional support iri kupuwa from the different sexes. But musati mataura ningirikiri nyati indine dambudziko pakubetserwa nekubetserana. Pane vanhu vari kutungamidzana baba namai vachienda kunokumbira kutoenda nemukadzi uchinokumbira. Ini ndinofunga kuti iko pamwe pacho kana waenda kuti iko unopuwa iri loan handiti muri kuona but famba wega kana waenda kunojegwa tiri tesere because vanhu vazhinji vanenge vari kuzotadza kubetsera iwewe chete tiri tesere iwe une dambudziko wobetserwa plus futi sababa semurume ingomborwawo umire ingatione wabva ruoko rwese rwabva nepapo rwagurwa uchimirira mhuri yako because usaite mudzimai wekuti iko paine mumwe murume wekuti iko anongoshaya kuti ndomutenda nei kuti iko zvikashata ndiye anouya ogadzirisa situation. Saka madhamu wako anenge wangori nekuti iko gore randichawana chanze yekumutenda baba ndoda kumbowaita vanoda kutenda. Saka ndangachida kuti ipapapo tibatsirane vanana baba usakonzerese mukadzi kuti aite umwe murume waanoti iko ndichamutenda nei. Mirawo kuita baba hakusi kungoisa gambutsu pasi uchiti ndini baba pana umira uchidefenda territory yako. Ndangoti ndizunze chikwenzi icho handiti ndizvo here. Yes. Rega timubata gono tibatsirei. What are some of the situations dzinocreatwa around us dzinozoti iko munhu ototi iko ko ndikaita zveshoko chaizvo handiti muri kuona. Asi zvimwe zvacho zvinogona ngova zvinhu zvinoita sekuti zviri simple. Kungoziva kuti ndo vaiva nevhoisi ramunonzwa muredhiyo muri kupanzwa izvozvo kuti ndo vacho ndosinyora izvo. Saka kune vanhu vanobatikana nezvinhu zvakadaro zvekuti munhu anonzwa akazvipa nemwoyo wese. Anonzwa akazvipa nemwoyo wese. Saka kungova munhu dzimwe nguva anomira mberi kwevanhu kana kuti munhu anozivikanwa nevanhu vakawanda savanyamazana izvozvo zvine gwezvero razvinogona kutoita kune mumwe munhu just that mere fact kwete kuti pane pawakambosangana kana pawakamboonana but izvozvo zvega. Saka zvinokweva vamwe vanhu zvokusvikira pakuti anongozvisarenda kuti well inini zvangu ndobva ndimiri I'm available network is not busy saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinoitika zvokuti munhu anenge atozviudza mumusoro make otosvika pakutotora matanho ekuita something about it.
Okay, thank you so much. Nyati mamwine rama mchida kukanda. Ndine mbiri dzandoda kungotaura. Yekutanga ndema-X. Yekutoti mune makambodanana. Muchiri mukomana nemusikana. Then pamuri kupinda marriage, motadza kubreaka that. Okay. Kana kuti munhu anozongotera kuti samarika inini iwewe neni ndisi takatanga kudanana shamari. Saka ndichiri kungofila kuti rowangu. Handi muri kuona. And anenge atadza kuita transition kuti munhu anga ambori munhu wake amunhu wemunhu. Saka izvozvo nyaya yama-X inonetsa zvakanyanyisa. Ndo yandakaona inoparadza mamarriage mazhinji. But imwe yacho inyaya yekutadza kuseta maboundaries. Okay. Iyo ukatadza kuseta maboundaries, munhu anogona kungointerpreta the way they like. Hands good walls make very good neighbors. Saka you notice kuti ini ndine principle one yandoshandisa yekuti especially munhu akati ada kubatsirwa nemamarital challenges. Kana ari mudzimai ndinovaudza kuti kana murume wenyu asipo, unfortunately I'm not able to help. But you see kutiko ukaramba uchingoti madzimai counseling mumba makavharika and all those things, kazhinji kacho ma-challenges anotozouya kuti munoguma because paari kushare anogona kutozochema ari pachest pako. Kana kuti anoda kutopunzika ari pamberi pako iwo gama because munhu angawire pasi. Imwe nyaya dzatachambotaura dzekunamatira uri elder, amai single parent, kana kuti maybe watori married, wari kungokushedza, uyai apo wari mu1 room, ndomune mubhedha wavo, ndomune everything, uyai mundinamatire, wongoenda wega. Pane imwe munamato inoitwa vanhu vakabatana maoko. Saka I think the main issue ndeyekuti we need to be able to set my healthy boundaries. Zvakakosha izvo kuseta maboundaries zvekuti munhu I prefer a person yekuti kana ndakudarika lane rangu anofana kundu zviri nani sometimes kuti friendship iperi. That's true. Pane kuti uentertain munhu aita zvinhu zvisina basa. Saka I should be able to say it openly kuti no kwawakuenda kwandidinayi akusi. Kozotiwo vamwe vanhu futi vane problem yekuti anonyara nespouse yake. Awadi kuti vanhu vazvizive kuti they are married. Saka inini kana ndisingadi kuti vanhu vazive kuti I'm married, umwe munhu anogona kuzviinterpreta sekuti I'm not satisfied in that marriage. Anongorinewo tsitsi kuti ndaungosatisfya nyamazana. Ndinoona sekuti zvinhu hazvisi kufamba. Why is it that he doesn't? Hapotauri nezvemukadzi wake, you know. Saka izvozvo kuti unenge uchingohaidha marriage yako, haudi kuzikanwa kuti wakaroora here, une vana here, unogara nani, all those things. Zvino ndo zvimwe zvezvinhu zvinocontribute. Okay, all right. Thank you so much. Pamwe pano futi ndipekuti iko pane mafoni anomboderwa kauri pakati pekutodiscussa nemacolleagues ekubasa. Handiti ndizvo. Umva wotofonerwa nemurume wani wako angofonawo, kana kuti wafonerwa nemudzimai wako. Sati kamwe kaderero kanoita foni vanhu vanongoona kuti iyo zviya zvekungoti taurai nekukasika. Handiti muri kuona hausi mumeeting. Vanhu vari kunyazoona kuti hausi mumeeting kana kuti tanga kushaudhana pazvinhu zvamabva musina uwirirana makuzeni. Saka ungoti kudiko, uri kuti kudiko iwe. Handiti muri kuona apa pamacolleagues. Handiti muri kuona you slam that person and vanhu vachiyasoziva kuti uri kutaura nemudzimai wako, then you quickly come back to them. Madzimai anyway tatiri papi and moendera mberi. You just betray machallenges amuinawo mukati memusha. And azvirei kuti iko kana makambotinetsana izvicho makutonetsana zvo. And senior imwe issue inofanira kuzikana wateereri. Chandakadiscover muupenyu kashoma kuti vanhu vachite nevanhu vasingazivani navo. Kazhinji kacho iwo macolleagues, machurch mates vari mudhuze ivavo. And
ende kazhinji kacho Satani amene zvaanongoita so munozongori kana zvatoitika if you are not careful unaware kana musiri deliberate saka issue yamurikutaura kusapura kuti zvamuita zvokuti unenge uchishora mukadzi wako pane vanhu and all those you become naturally closer to some other people ndopaipa munozo pastor ndoshauri zvakaitika sei zvakazongoitikawo ndisingambozvitarisa apo eri uri mufundisi and all those things saka it's about those things dzekuti unenge uchitadza kuhenda some other issues. Okay, thank you so much. Maita enyu but imwe nyaya manje iri kunetsa iri hot manje ndiye kuti iko zvinhu izvi zvaitika izvi woita sei handiti muri kuona wodini woudza murume wako here kana kuti woudza mudzimai weuyo here kuti zvimba zvatonyasomira kuti bhururu wenyu kuti handiti muri kuona woudza aniko because pamapotero ake aya ekuchechi hausina kusununguka manje handiti ukangoti cheu wakatarisana nemunhu uye akakanda akatexta message woudza murume here woudza mukadzi wacho here wodini woita sei maitine hai yazorema manje takubvunzwa kuti Samuel ndatichuti kare alright hai ndinoona sekuti the safest thing is to tell your spouse. Okay. But ndinoona sekuti matauro wacho zvoda kutaurwawo nenzira yakanaka. Alright. Pane mumwe munhu wekuti unogona kuona kuti ukangopfeka rokwe iri nhasi kubasa kuti rokwe rakanaka iri ndinhasi mangwana wauya zvanzi tatoneta nawo marokwe enyu mangwana maiwe kuzoti iri munhu iyeye ukagona kumubetsera gara wamubatsira kuti vakadzi vevanhu havasi vekungokomenda marokwe but ukaona achiramba achienderera mberi ndinoona sekuti zvakukosha kuti uzvitaure talk about it kumba ukazvinyarara muedzo mukuru uripo pakunyarara ndowokuzobvuma kudana nemunhu yawe because pfungwa yaita kuti unyarare kazhinji haisi yekutya reaction yespouse yako but ipfungwa yekuda kuti iwo uda kumbodhila nazvo kuti but pangaita problem ungasvikepi arikuda kunyazoti kudii vada kunyazotodanana nenere kana kuti kungofara kubasa kuti vada I think ende zvinenge zvine mabenefits mukati because munhu iye anotanga akuisa in a very comfortable place pamwe hauna mota pamwe imimi sespouse sekapo hamuna mota but anopota achikuperekedza kubva kuoffice arunde village achinokusiya mutown zvine kaconvenience ka saka nekuda kweconvenience unogona kuti agendimboti chovhe ndisina kutaura kumba kuitira kuti ndimbotakurwa uri kufila kuti can I give it a try or something saka ini tinoona sekuti kungogara wangozvitaura kumba kwakanaka kuti inini mufunge kubasa uku kune vamwe baba wokuti ndavera uncomfortable ndingaite sei ameno whatever kana achanopopoterwa nemurume wako kana kuti chii but iwo zvinenge zvatokubva that's what I personally think unlike kunyarara uchiona kuti munhu ari kuita mamoves towards you. Okay, yeah. All right. Hey, wataura paya ende sekutaura kwataita ndizvekuti iko matyira evanhu ari kuenda achidzika zvazvinotoreva ndizvekuti iko tichatodzimara takungoswerera kupfimbwa zuva kutobuda wototanga kupfimbwa handiti uri kuona kudzimara ranyovata negood night yekupfimbwa handiti muri kuona nayo cheripo ende kana ukanzi good night neuyu hazvirei kuti wako akuti good night pamwe are not just in a good mood that day manoita little fights here and there and things are not that well handiti muri kuona nayo cheripo but pane vamwe manje vanozoti ko vakazoudzwa manje because wakumuudza ndakapfimbwa nhasi futi ndazopfimbwa nhasi ndopandatoziva saka handiti muri kuona naye cheripo saka I really want to know kuti to what extent can we talk to our spouses about serious advances only kana kuti potential abusive advances handiti muri kuona what pastor nachidombodzoka panyaya yemaboundaries yataurwa nemukwasha wangu inofunga kuti
pakuseta kwedu maboundaries ka let them be clear, very clear. Kutongosetera vanhu vese pabasa iwo bva waregedzwa kuita zvinhu zvinoconfuse vanhu ndogara ndichitaurira vanhu kuti haugone kunoti murume womunhu nyange muchishare office handiti haugone kuti wo uri kudya yogurt woya neyogurt mbiri yogurt chinhu chine karudo mukati whether yatengerwa mwana mucheche kana kuti yatengerwa mukadzi mukuru I mean saka chocolate ndizvo good saka pane zvimwe zvinhu zvekuti gara wangoseta maboundaries kana wamaseta zvakanaka mikana ichaita mishoma kana yaita mishoma frequency manje yekuti this week watisvika kumba chiti ndapfimbwa next week ndazonyatsopfimbwa manje inacho ichiderera saka kana waseta maclear boundaries manje but pozoita mbudzi dzinorunza kana mombe dzinorunza dzinongosikopoya mumafeso imomo mbudzi ngadzirohwe idzokere kuna tenzi wadzo norangarira inini I was raised by a single mother when we were very little mai wangu my mother lived a very clean life kubva vachiparadzana nababa wangu kusvika rino ranhasi rino over 25 years ago hatina kumboona kana akatipeserera not even she was good at that but vanondudza nyaya yekuti pane vamwe baba vekuchechi vakamboda kupota vachiti vaiuya pamusika pamai vangu voti kumba kune hupfu here oti aiwa hupfu tinawo kusvikira mwamusi wazoya nechitsapo chehupfu ende baba vaive nembiri yekungoti vane chipo chekudoneta kushirikadzi dzakadaro mai vangu vakangotosiya chikwama chepamusika pasi takuupfu mumusoro straight kumba kwamai kumba kwababa vaye baba vaye vachino same day baba vachinosvika kumba vari kwana mai mhiripiri vakagara pamba paonetsa peupfu mai ningi ndandauya mamuchizero kuti vanga vatitengera upfu kubva musi wekuti baba ivo vakaenda nepi vatwasviti kushayikwa mabhuku echechi idi munhu anongondisa akasvikozvidzimba kana secha kana that was a clear boundary that was set mai vangu inini vaigocha chibage basa rekugocha chibage rine rakawandirwa nevanhurume vaienda kumbari na2 but vaiseta maboundaries avo zvakanaka hakuna munhu womurume aivadaidza nefirst name zvinoitika zvekumbare zviya zvekuti ninga ndingachitonzi rotina iwe chichi vaitonzi maimiri maimiri chibage chamaimiri chibage cha vanhu vese vaitorwira kuti imi amunyari uri kuda kuti akombeshe neshirikadzi siyai ichengete vana she set clear boundaries ndoona zvichibatsira but kukazowana vanopeserera takurai hupfu muende nawo straight kumba vanosvika maako nehupfu mamuchiziva here kuti vari kusonditengera chocolate kuoffice zvinokosha izvozvo ndiri kufunga kuti iko thank you for that point thank you so much handisi kuziva gono toita sei tosvikotaura here kuti iko ndasekererwa futi nhasi ndoona sekuti zvodhipenda nerelationship yaunayo nemurume wako first and foremost inyaya yaunomwe yamogona kutotaura muchiseka in other couples kuti komashura zvandazoitirwa naeldaningi meseji yavo ipi ishi meseji yavo ipi ishi motoseka and for mamwe macouples ekuti foni munongoisa apa munhu anogona kutoona pane munhu anga achitokanda ndofanirwa kuiona ndakazembera so it's possible kungoshare like that kuti ndo zvaanga achidi ndo zvaanga achitaura ndofunga ndo zvaanotongofunga you know nyaya yotodi hayo nyaya yotopera kozoya dzimwe there are people who relate like that. They laugh it off with ningi. With the level of trust in a relationship yameshinhu zvinoitika unongotaura kuti ona I remember ndakaisa WhatsApp number profile pic yamaitanya paningirikiri pangu inini paaccount yangu inini kuti iko you did receive people like ndeipi jari soti uri kutaura naningi ndini pastor Mbira vandakaisa paprofita mudzimai wangu iwe ndokuziva uchipindira paningi kuti munhu anongoshaika handiti muri kuona naye cheripo
there's one person wandakatozofonera kuti are you serious you are looking for women on WhatsApp? Iwe uri kutsvaga vakadzi paWhatsApp? Pastor, sorry. So those things happen, and there's a way to dismiss it. Yeah, but kune mama couples hondo inenge yatoita inenge yatotanga third world war, and the reference yacho hainyara unenge ungonzi ndosaka uchiapproachwana varume vavanhu ndosaka uchipfimbwa watowapfandwotozoudzwa mashoko amwe ekuti unoshawa kuti chine chanandotavuriravo. Saka I think assess your relationship. Kana dzimwe mbudzi uchikwanisa kungodzidzosera ngodi ungodzidzorera wakanyarara kumusha hamba. But pane mamwe marelations ekuti unenge uchida kuti mukati vakakwana era, and then you discuss and it just goes. Ndofunga kuti iko nyangwe vana chaiyo if you've got a good relationship and ka friendship nevana zviya, maybe vanasikana, when you are friends, they can tell you some of these things. Youth leader naiveduwe. I remember achinzi Natanya, imi ndoita seiko kune mukomana ari kutopinda nemutauni ndazomuwana asvika pabus stop handiti muri kuona. Saka I'm afraid now kuti kwakunditeera, ndakamuudza kuti handidi, but kutoteera nekutauni, agare anogara uko anogara zvokuti kwaanokwirira akunditeera, ndatozomboponera mushopu kuti iko nditi iko naivedwe munhu ari kunditeera, something like that. Saka you can even talk about those things because of the relationship yamuinayo mukati memhuri. Saka ndiri kufunga kuti iko sana baba namai have that close relationship yamuinayo as spouses. Ndiri kufunga kuti iko your spouse should be comfortable to say anything kwauri, handiti muri kuona, so that you help each other. Kana zvisina kutodaro hazvina kuenda pakanaka. Yes, thank you so much. I think Elder Nyamazana, then Dr. Watson, you conclude. National Tiko, I think it's one of the total and my Sarah. Kutiko, in relationships, sometimes we need to normalize difficult conversations. Okay. Sometimes we get into very, far with the number to Dr. Watson. My levels of communication. Okay. One time I would take a chip talk with but one who speak about deep conversations. Okay. Factual conversations. I think I'm a level you communicate deeply as needs even to anyaza. And Zakakosa is one thing Chandaka Karama kuma deep conversations is also even to assess the emotional well-being of your spouse. To find out apana chikunetsere zvakamira sei unokotozomuna kuti ndaishosha ndokudza senya. Saka it's about normalizing deep conversations and also just checking on each other. Because chokwadi kune vamwe kuti akaiudzwa sonya yacho it can be used against you. It can be used against saka ngatingonormalize ma difficult conversations. And also imwe issue yakanyanyisa kukosha is about trust. Kana ma build that trust in your relationship azvinetse, because I cannot, my wife cannot do this. Sakana bind that trust, my husband cannot do this. Sakana bind that trust, like what she was saying, you can laugh it off. Okay. No, well, that's fine. But Saka it's about your building trust and also having that deep emotional connection. Hanzi pano mumwe akapfimbirwa mukadzi ndokubva amva angoenda pamba pemunhu wacho aizviita izvozvo izvo. Masikati zuva richipisa kuti nki, nyenze dzichirira kuti mwe. Ndobva waya nechikochikari chehuni. Akapfeka bhachi rechando nehuleni mumusoro. Ndobva avesa moto wake. Wakuti ngandu ndobva atanga kudziya achibuda ziya. Anzana wangotama pamusha. Asina wataura naye. Asati arowa munhu anomboti matanda kana apera ndopa ndoda kuzotaura newe mudhara iwe.
dikite kuti chu. Saka ndiri kutiko people can go to extents dzekutiko munhu arikuda kukuudza haazozivi kuti ndakuudza zvichapera mushe here. Handiti muri kuona vamwe they go to the extent yekunokonzera havho kupamba paya paya and blow everything out of proportion kuenda kubasa kwacho kuita nechinhu chaachida kungotaurirwa kuti ikono warasa unhu. Handiti ndizvo here? Yes, and all that. Dr. Watson. Yes, ndofunga kuti sekutaura kwazvaita chinhu chakakosha in ideal situations kutaura. Saka ngatikoshesei kudarika kukanda jombo kuti ndiri kutonomuona akaisa demo rako pafudzi. Muri kupaona chinhu chakanaka kudarika ichocho ndechekuva nestrong relationship imimi wacho, kuti mumwe wako uyu kana kuti iwewe wacho waitirwa utseketsa uhu kana kuti uyu handi zvese maybe munhu zvaangataure zvimwe zvacho hazisi that significant, but pane zvimwe zvekuti iwe wacho you are shocked kuti what zvakati simbei zvakadaro zvokuti mumwe wako it's unhealthy even kuti arambe akazvichengeta ende zvinogona kuzobereka zvakasiyana siyana. majames pataiita form 2 kuscience ainzi haango kuri pese pese asi anoda nzvimbo dziri moist uye dziri dark. Saka isu ngatirege kuita murelationship yeduka iite matopic mamwe kuti kungori dark. Muri kuona ndokunoita breeding ground yemajames kusvikira because majames ayaka even mamwari akaipaya anenge aripo asi haungorwari nekuti maybe nhamba yawo ishoma asi nekuda kwokuti zvikaramba zvichi munhu uyu haakwanisi kuita open up and share mumwe wako anoona zvakamuremera zvinozosvika pakuti zvinova nenegative effect in one way or the other. Saka I think nyaya yekutaura is the most ideal kuti marelationship edu ngaave that strong zvekuti munhu anokwanisa kuita open up more share and so on and so on. Mazuva ekutanga unogona kumboshaya hope nazvo and so on and so on. Asi munhu unogona kuti nekufamba kwenguva you get to understand kuti zvinhu zvinoita sei zvinotoitika ende vanhu vakadaro variko mukati menyika yatiri kurarama inoi. Zvinhu zvinoitika ngazvive chinhu chatinosangana nacho tese kuti ndozvaitika and so on and so on. Maybe hazvinogona kusava healthy kuti rive bembera kuti haidzo shamwari dzenyu idzo dzidzi idzo dzamuri kutamba nadzo ndo dzacho dziri kutonetsa nekuti apa munhu haakuchifungira vese mani haachazive kuti are you getting that? Maybe it's important to be specific so that munhu anokwanisa kuisolata kuti uyu I think ane dambudziko raanaro uye tisakasike kublema mumwe wako kuti iwe wangu wamboita sei. Ngatitongozoti kune vanhu vatorinowo matambudziko avo vamwewo marelationship awoko ndo asiri kuita zvakanaka vamwewo mweya weruchiwa rwangori narwo mweya utongori paari hatigoni kuvaswatanudza vese kuti handiri kutomukirako mangwana chaiyo nemhuka dzangu and so on. We can strengthen kwedu kuno tichangopfuura njiudza sabhuku chete kuti daidzai vanhu vaende pamuti ndakunoikorobora so zvinowanika asi mwari vatibatsire kuti marelationship edu kana tikamira takabatana takasunga neutare aiwa satani haapindi takasunga neutare satani haapindi asi anomboedza kusheka and zvimwe idi zvinotoita kana muri pamwe chete handiti you can laugh it off kutongoti I remember pamwe ichitotaura kuti saka uchiri simbi we saka ndine simbi yangu handiti muri kuona you can laugh it off if you are really in good books. Mwari ngaakukomborerei akuitirei zvakanaka. Kune vari kuzama tinokumbira kuti mweya wekuzama unobva kuna Satani tirite sere ndiri kuona kuti iko ndo kwaunotobva haubve kuna Mwari. Vari kuzamwa onai kuti iko zvisiri safe udzai murume because uyo achatumira mamessages achiramba achizama achinyengetedza message ikazoonekwa manje yatogara yaane 1 week mu inbox menyu kunzi saka makazoti kudii kuti uchiti iko ndakaramba
handiti muri kuona nhayo chiripo panenge pakutonetsa zvimwe zvekutotiko munhu ari kutonyora zvinhu zvinozoverengeka evidence iripo and all that zviri nani kuti because zvapinda nemhepo zviri nani kuti zvishewe. Mwari achitibatsira, Mwari achitiitira zvakanaka mukati meupenyu. Mwari ngaachengetedze michato yedu kubva nhasi zvichienderera mberi sezvaanga achingoita kubva kare. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, musokosve pachirongwa Family Matters. God bless. Nerimwe zuva tichabva munyika, isu takananga kudenga, kudenga tanunurwa naJesu muponesi, tichakururuka tiende. Achayenda kudenga, atenzi asi avo bese vasingatendi, havana nzvimbo muumambo. Katsirira iva tsenekena, denga ratenzi katsirira inasi. Shaku